seva uya nehamani shamwari dzauya kuzosangana nemhuri yekwa Mazise panguva ino isina kufanira apo tasiiwa nemumvuri mukuru mumvuri mukuru baba vaMazise mariro omunhu mukuru kwazvo baba vemhuri yakakura yanga isingambori mhuri yekwa Mazise chete yava vari baba yangwe nesu tose tatichipinda navo tatichifila comfort yavo vagere padhuze neve unochinyatsoziva kuti ndina baba padhuze tese tarasikirwa asi mwari unotinyaradza tese nemhuri yekwa Mazise unotinyaradza nemashoko ake mukati mebhaibheri mukaona muchinyaradzana pasina bhaibheri mukati kutakana nokungokakavadzana nokuti hapana mweya wamwari asi mweya wamwari kana uripo tinodzokera mumagwaro ndo muchatitaridza kuti tinyarare tidonhodzwe donhodzwe nokuti pfungwa dzinomanya pakadai pakadai panenge pakuda iwe neni titsikitsire tipinde mukati memagwaro amwari tinzwisise kuti mwari vanodeiwo kwatiri vaMazise vanyarara hapachisina chichauya kwavari vanyarara kuti zi ende hazvisizvo zvikunetsa mwari right now mwari iye zvino ari kunetseka newe neni kuti reduwo zuva parinosvika tetiri pakanaka here tose tichafa hatizivi chete zuva saka kana tichionawo vapedzerwa kudai tinotovayemura especially vapedzerwa vari muna mwari totohwa kuti ava havana chavaruza ava vatopfumisiwa nokuti bhaibheri inoti kufa kupfuma nokuti satani achakubata bata satani unobata bata iwe neni ndosaka iye zvino so vese vane hana dzekuti faka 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 ndo vari kutsvakwa nasatani iye zvino haachatsvaka vafa avafa vatopedza hapachisina kana mwari vatoisa rule kuti ndeve upenyu usingaperi kana kuti ndeve kurufu saka izvo zvazvamwari izvi hatisisu tinodeclare munhu kuti igamba kana kuti chiino kuti anoziva zvimwoyo mavo zvazviri mumwoyo mavo mazuva okuti vazorodziwe namwari ndimwari ndosiona vamwe vachideclare vanhu kuti iri gamba chairo iri gamba ndoti inga vamwe mune maziso okuona zviri mumwoyo momunhu isu hatina kuvapiwa maziso zvavari zvacho zvichave pavari kana vomuka zvichazikamwa chete namwari isu chete tinofanira kurangaridzwa kuti titi ava vazorora vatopedza vatochaisa iwe neni hatisati tachaisa nokuti kana ipapo apa pane vanotori nezvigumbu havana kuchaisa vachiri pandima vachiri vamwe havataudzani vamwe havadini vachiri pandima but chiripo pavari ndokuti vachachaisa pakanaka here kana kuti pavanochaisa pane pasisina chakaraka saka pakuchaisa apo ndopane nyaya ishort relay upenyu vechirungu vanoti short relay vanhu vachipasirana danda vachipasirana danda anonohwina kwokupedzisira ndiye ahwinisa vanhu saka zuva rako rokupedzisira ndokuhwina kwako ringave nhasi ringave mangwana ringave hatizivi asi make sure kuti paunopedzisira uri kupedzisira uchihwina here kana kuti uri kupedzisira uchiruza vese vakafa vese hama dzedu dzese dzakafa chakakosha kwavari ndechekuti vakafa zuva rokupedzisira vari kupi ndochinhu chakakosha zvino tinganakigwe nemagiraji nekunyeyana nokudini nokufunga kuti haa mangwana ndichagadzirisa ndokudi but let me tell you one thing kana ivo baba vaMazise vanokuziva kuti by this time vanenge vafa havana kuziva chero wanga achinzi munhu anorwara but chinhu one rufu runoita semukadzi ane nhumbu anozvichiziva kuti i9 months asi hazivi kuti chairo chairo zuva racho richagwadza nhumbu nderipi so toti tinyaradzane nemashoko okuyeuchidzana kuti kana tichiona zvakadai zvichigugudza mumadhoo edu it's a warning iri kupiwa kwatiri namwari kuti
I can knock anytime. Vamwe vanokwira dzindege. Paino no mhara vane vafa. Vamwe vanofa rufu atito iva pana apana anoziva kuti rufu rwomwe rwakamira sei idesign ipi. Vamwe vakadesign kwavana COVID vatiri kuona. Vamwe vakadesign vane heart attack. Vamwe vakadesign zvakasiyana siyana madesignation acho akasiyana. Saka zvongoenda nokuti musi wacho wasvika wasvika sei. Nokuti kana chitaura nevatendi vanorara havafi. Mukatarisa chero Moses naAaron mafiro vakaita akasiyana. Aaron akafa rufu runonyadzisa nemhake zvaangaita pai. Paanga ati Moses aenda 40 days 40 nights ari mukati megomo reSinai. Iye ndokusara ndokutonzi nevanhu huya huya huya. Kwai nechibhaibheri rechirungu akanzi up. Come and make us huya kuti tiite chimombe. Chimhuru ndozvakaitwa nevanhu mutungamiri waIsraeri ainzi Aaron akaita zvokushedzwa sekapwere nevanhu kuti huya utadzire Mwari uite chimhuru vanhu vanamate chimhuru asi zvakaditemena how he was going to die. Mutarise mukati memagwaro enyu muchiona kuti Aaron haana kufa zvimwe chete zvakaitwa naMoses vose vakatadza asi Moses akatadza akawana time yokureurura akagadzirisana naye naMwari asi musi wokufa akatonyatsowe mudzii woneka vanhu woneka vanhu handitosangana pai pagomo ari pagomo ndokubva ataridzwa ivhi neKenani asi aisiwo Kenani yepasi aitaridzwa akataridzwa yekudenga akataridzwa yepasi akataridzwa aka even afa haana kutendekwa kuvigo why zvakatitemenwa nelife yake yekuteerera Mwari. Upenyu hwake wanga huri hwokuteerera Mwari akangotadza pamwe chete chete paakatsamwiswa nevanhu. Asi upenyu hwake mararamiro ake wakaita kuti adiagnose how he is going to die. Mafiro ako nemafiro angu zvakasiyana. Zvoenda nokuti wanga wakafamba sei munyika. Zvinouya nokuti vanakora nanadhatani vakangodzi. Vakamira so nyika ikangovhurika vakadai zvaifambirana nezvavavaita. Saka ndinototaura ndichiti kana mazuva iwawo achisvika kufa kwako achaditemena nelife yako vazhinji vanoti hai zvino tichiripo tichiripo regatirame madiro edu achojina but do you know kuti that life yauri kurarama ndoichaditemena rufu rwako. Vamwe vanongorara sezvakungoita baba vaMazise kuzvikotsera because once mweya wapera watorara. Tinorara every night tichidemonstrate kwana Mwari kuti nomarariro anoita munhu kana akafa. Saka kune vazhinji vanongoita ngofunga anya kuti iye zvino ndofunga akutoyambuka Jordan. Zvaanza afa ndofunga iye zvino vamwe vanotenga vachitoimba kumariro kwavo kuti famba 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 kusaziva kuti zvii zviri kuitika kana munhu afa. Kana unoda kuziva kuti zvii zvinoitika kana wanzi wafa enda usiku uone kuti une wakaita sei. Unongopedzisira uchiri kufunga nyaya yakati yakati after that amangwanani zvaitika usiku waudini zvangofana nemunhu achinda kana kuoperation. Ine ndakamboenda kuoperation ndakaenda kuoperation ndine nhumbu yemwana wangu kupedzisira. Kanzi mwana akachinjika wotofanirwa kutooparetwa. Ndakanopinda mutheatre ndakangopinda ndichiri kungofunga kuti zvino ndichikarariswa zvinoitawo sei zvinoitawo sei. Kukanzi no as you are signing you are sleeping. Saka ndaisaina consent uka you are sleeping as you are signing. Ndichiri kungoti zita rangu rinonzi rinonzi handina kuziva zvakazviita. Chokutanga chandakatanga kuhwa inzeve dzangurira ndikati kuru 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 ndikatarisa ndikaona kune kagirazi karapo kane mwana ari mukati ndikati kamwana kani kwandiri kungotaura nepfungwa dzangu kamwana kanako ndikaona midwife atati oh watopepuka ndikabva ndati kuna midwife tinoenda rini kokuoperation kwai watopedza. Saka kureva kuti zvinhu zvese zvakaitiwa ndiri kutheatre anambozviona ndo zviri kutoitika pa nababa vaMazise vari vakafa kudai he knows nothing regai kufunganya
Hegai tidai. Nokuti vachazodai. Andidi kuda kupinda neyo apostasi iri kuitwa zvikuru nemakristu mazuva iwana. Vane maapostasi zvokutadza kuti they don't even understand zvinoitika pamunhu akafa. But let's atimbopinda pavhesi Jeremiah chapter 9. Takadzijaira vhesi idzi kungodzisana. Each time zvichiitika tonge tichidzisana nikesi weneni tinokangama. Tikatanga pana Jeremiah chapter 9. Tichanzwa verse 21. So tikapinda magwaro Jeremiah chapter 9 yatakajaira. Tikatanga pavhesi mukomana wandinaye haagoni kuverenga tichiona hakusi kudada asi kutoti atogona ana kutombovera achidzidza. So achaverenga nechirungu chake chiturika kana pachiturikika asi vazhinji zvinoterwa nofudza mombe kuZimbabwe. Vanotaura chirungu. Vanonzi heki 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 heki. Achitaura chirungu saka tinotodada nesociety yedu. Is well learned. Hauti chero anofudza mumba anotaura chirungu. Saka ndiverengere kubvira paverse 21 fana nechirungu. Ine nichakuturika kuitira kuti vana mai nana mbuya vasinganyapowisira asi vazhinji vanonzwisisa. Paverse 21. Tanga paverse 23 rako. Thus said the Lord, let not the wise man glory in his wisdom. Right. Neither let the mighty man glory in his might. No. Let not the rich man glorieth in his riches. Kwaita vanhu vatatu vataugo. Mavonzo. Kana kuti regai ndiverenge neshona. Munyatsohwa kuti neshona inenge ichitapira ichiti kudini. Regai ndivhure pashona pangu. Tinyatso paverse 23:9. Kudane no shona yacho. Munoziva rurimi rwakaita zvakaipa kuti. Ruka jaira chirungu romunyorokera ikoko kuchirungu. So ndikutozamawo kuti ndimbodzokera pachishona zvakanaka chindiregererai kana ndikakanganisa kunyatsotaura. But hanzi zvanzi naJehovha. Akachenjera. Ngaarege kuzvirumbidza pamusoro penjere dzake. Ndo anonzi wise man nechirungu paya. Kukanzi pavhesi inotevera kanzi. Kana munhu ane simba mawa pamusoro pesimba rake kana akapfuma pamusoro pepfuma yake right zvitatu pamwe ndopatinongoperera pamaridzo dzedu pane vanhu vatatu akachenjera ngaarege kuzviita akachenjera ngaarege kuti ne English don't glory in your wisdom mawa glory in your wisdom. Kana ane simba, ndio yave boxing wa. Kune vamwe vanhu kuti kana chifamba sonona dunduriri kumusana so nyetsudai so. So uroti, ya, munhu uri kufila simba rake. Ana mari karegere. Kuzvikudza pasimba rake. Ane njere. Kozoita vamwe vanodada vataugwa. Vapi? Ava. Anizi kuti mari yakamboita sei, pfuma yakamboita sei. Ukatarisa mutauni kana mushopping mall muya, munhu achifamba ane mari kana kuti asina mari. It's easy to see. Ndosaka mbavha dzichinyatso targeta zvakanaka munhu ane mari. Kana uine mari, unoonekwa mafambiro ako. Yeah? Nomafambiro emunhu ane mari. Unowaziva, imi munowaziva. Unongona kuti ah pari kuitwa glory mune cash kana vari vechikadzi havadai vechikadzi havabhendi kudai asi unoziva zvavanoita iyo hey. Ya inorohwa imo mweya muangeri mweya mweya kutaidza vanhu kuti irimo muhumwe but mwari oti don't glory zvese izvozvo hazvibatsiri. And the makore wana wana COVID ana pane zviviri zvanofanwa kufarira zviviri kana mari haichafarigwi makore COVID uchidzwa kuti COVID yauraya munhu pa next door yauraya munhu zvemari hazvichashandi mahwisisa zvokunzi kwanzi vane mari vakapfuma vane mashopu vane mabhazi vane mandege vane chinji hazvichapatsiri zviya vamwe vaitoita nemastyle kutaidza kuti ndine mari COVID haina izvozvo.
COVID haina basa. Ende futi kana ikada kutaridza zvokuti ndinonzi COVID inotanga nevane mari. Ndinonzi COVID. Mawezisa, pane zviviri zvova kudada nazvo mazuva ano e COVID. Two things. Two. Chokutanga and foremost, are you together with God? Muritmose rena mwari. Ndochokutanga chinokosha over everything. Chepiri, is your immunity okay? Health yako is right here. Kana njiti health right, man, mararamiro, lifestyle yako. Iri kukupa ira utani. Lifestyle cheti chauno la. Chino novaka ira utani, immunity yako. Those are the two things uchingwa muka kuseni. Uchingwa tindina zuhira zuhiriru. Tina mwari ira. Kana kuti ndine immunity ring. Zvana mari zvazvia zvataurwa mubhaibheri kuti usazvikudze nokupfuma kwako usazvipfuma. Hakuchisina. Munoona vachigomera oxygen yakanyura mumhino so munhu achinzi ane mamillions ane mabillions. Oxygen ndakabvudza vamwe baba kati unoziva kuti chimwe mwanangu chandongoda pano chandongoda pano kuudzwa kuti ndinorarama. Ndinorarama chete asi munhu akapfuma. Saka zvakutofambirana nevhangeri kuti usazvikudze nemari. Usazvikudze nesimba. Usazvikudze nenjere. Kune vane njere. Ya madigiri mukati matange so. Vamwe pane nyaya dzekuti dzikatangwa haukwanisi kana kupinda. Kune varidzi vazvo vanoti kana vachitaura havafemi havaini neasina degree hatauri zvachose. PhD, NBO, what? Don't know zivu, wisdom, okay? And usadade ne wisdom. Chinzwa imanje kuti unofa mudada nei, itai ne chirungu baba. Mm-hmm. But let him that glorieth, mm-hmm. glory in this, right? That he understandeth and knoweth me, right? That I am the Lord which exercise loving kindness, judgment, Koga. And righteousness Koga. In the earth. Anofan gokutada kuchiedza. Ndokuti, anamari. Anondiziwere. Does he understand me? Kuriokuti, zinembairo izvozvo. Kungoziva izvozvo chete. Zinembairo. Nati, hatirege kuswera tichitaura nezvababa Mazise ndati, even denga rakonkluda. Even na Satan achaindiko. Asi denga riri pakati pako neni today. Do you understand God? Unomtenda here mwari. Do you kunanzi kumu understand that? Unokutu Bible no daro unama tiyo 7:21 yo tiyo. Ajinji washa waya shiti tashita iti tukati nezwe zitare. Vane zitara Jesu. Vane zitara mwari waka wanda. But wale kure wakuti. Unaro ere, unomunzisisa ere, plus uchitewe zira shanoda. Chete! Kweto kunguwewe kuti, neno wati msawata, neno wati ziwa sawata, hiyo yo, neno wati jiti wanikwe, sawata ishitanga, Friday. Kusikira Friday, Saturday, zwaro doka, hauko. Maruno shikono, zora murumu wako, zora ndangari, zora kumbu rako, hakuna. Zvese zvipo zebora dziri kutambwa pfungwa ziya dzebora dziri mupasabata nyaya dzikutagwa pasabata muviri uri kuita basa nesabata even usingaenda hako kubasa rekesh asi mumba mako muri kutaidza kuti mwari aripo here. Those are the simple things autaura mwari kuti glory in that you understand me. Do you understand me kana kuti munongori vemazita, you know? Because varipo vanonzi vemazita, makristu echizita. Enda pamabasa uone kuti inoti hey, hava vanomwari vanoreverwa nhema. Munhu atombomuzivi mwari zvachose. Ndoda kutaurai chinokosha mazuva anopedzisira. Whether rufu rupi, whether ndore COVID, whether ndore BP, whether ndore chii. Awanopiwa wangu kuzorora wakura wana baba Mazise. Tese tukuta hawa zorora. Asi deno kuru kuti mwana mdika ngonzi gwishu. Ma mromo kunzi wazorora. Auta urwe.
kunongotorwa chete kana vana baba inini mai vangu na babangu vachiri vapenyu zvokuti there is a time yandiri mudiki andaiti if ndikango hold mai vangu vafanhasi zvokwadi nhasi ndinozvikura kuti handichade kurarama but part time yandave zvino nezvavave ndakutosvika pakuaccepta kuti hai zvino kana kuri kuti vangafa havo hai hai ndatombokorisa kuve namai mamona ndo vanhu vanonzi vazorori kwete tichifamba zvino tichiri kuda kutomboronga nokuronga kuti draft dzodai dzodai kugodzanzi munhanzi rii pasi hakuna undi vazorora hakuna unenge wakutonzi hei tenge tichitoridza mhere kuti zvafamba sei apa haikuna mhere kuti zvafamba sei munhaso kuti avazorora vazorora ndo vanhu vatonzi nebhaibheri varara varara hati nyara dzaiti tichiziva kuti ava baba veda varara chaipa ndechokuti tasara isu izvo zvoita semuti ukangotemwa panza une vana une mamengo uchinowira pasi imwe mengo inotsemuka imwe mengo inonotidiri yakadaro isina kanambotsemuka asi imwe munounza uri mwa yato imwe kutosara nemhodzi ichinowirawo kune uku ndozvikuitika here kwamuri kana mukasara pafa baba vakadai vavakakudza mhuri yavo nerudo rwamwari vachivaudza vafira even mubhaibheri inini vainditaurira chaizvo kuti mai mashiri ini shoko ndakuriziva ini vachikwira vachienda jerusarema baba vachidzoka izvozvi kana pakadai so mungangonzwanzi vava netiketi pakazongouya covid ikamisa ndege vava netiketi vava nesina basa kuti vakura vanopinda mundege this was a man aidemonstrata kuvana kuti inini ndoda mwari nemwoyo wangu wese ya nemwoyo isi tinoziva kuti jesu nezitatsva rakapinda naro muholy of holies gore ra1844 rinonzi davi kana kuti branch unoriwana pana zakariya 6:12 ava baba vangu vachiriziva vaiti inini chete mai mashiri ndikangoda kuziva chete kuti unoda zvamwari ndongokubvunza chinhu chimwe ivavo vachinditaura ndovaindisetsa kwendongoti ingwe ndiudza chete zvizita zvara jesu rinonzi chii ukangoti hauri zivi ndobva ati pfuura hako shamwari usada kundidisturba ndina mwari wangu ivava so kana tichitarisa vanhu vakadai so vakura vakazorodzwa namwari hatichemi sevanhu vaiva vasina tariro tochema chiziva kuti ende totokuziva kutoti everyone afa from 1844 akatenda shoko rasister white akataurwa pana great controversy page 687 akataurwa kunzi ndivo vari kutanga kumuka ivava ndo vari kutanga pasani paumuka mabhero panani ava vanhu vese vakafa from 1844 all who believed in the third end imboiverenga iyoyo tiko lastana iyoyoyo mai white vachikomenda nezva Daniel chapter 12 evanhu vachamuka kuti ndevapi pano pa special resurrection aisiyo ndori muko rokupedzisira special resurrection ndeyokutanga vari kutanga kumuka ivava tinzve Graves are open. The graves, waka wana ma graves achivhurwa. Ehe. And many of them that sleep in the dust of the earth. Vanga vakarara vese vakamuka. Some to everlasting life. Asi vamwe vaimukira kunyadziswa. And some to shame and everlasting contempt. Vamwe vachindawo ku everlasting life. Vamwe vatsvene nevasiri vatsvene. Saka toda kuziva kuti kune vatsvene ivava vari kumuka vandevapa chinzva endzo. All who have died in the faith of the third angel's message. Come forth from the tomb glorified. Vakatenda shoko re third angel's message. Hanzi ivava pasane pamutswa vamwe vese pa special resurrection. Ndovanotanga kuti munoziva kana munhu chimuka kuseni paya. Chokutanga ndechokuti what's the time? Ndiwai. Paunongopepuka paya kutsvaga time. Ivava why uchitsvaga time nokuti wangu wakafa saka ndo zvakaita baba vamazise he's asleep hapana chiri kumbogwadza kwavari nezvavachivaona vakaita muicu nechi hakuna anitogwadzwa ndiwo uri kutangozivikisana nevanhu nokudii nenharo nechichi ndiwo unotogwadziwa ava vachina
chinorwadza. But chasara kwavari bera iroro rokuti vakatenda here third and as message. Yakatango yakaparidzwa rini na Sister White 1844. Ndo vari kunzi ndo vanotanga kumuka. Pamwe chete nayo Sister White. Ndo vari kumuka pa special resurrection. Pano pasani pambomutswa munhu wese kusirikana kutomboenda kwedu kumakore as this episode I episode yokuya kwa Jesu kokutanga havasi kumbouya kokutanga kuzotora vatsvene mumakore vane vachiuya tinzwe kuti vamuka papi pana Daniel chapter 12 ndo iri kukomentiwa chapter 12 ehe verse 1 and at that time yeah. Shall Michael stand saka patori ne time Jesu paari kunzi Michael shall stand. Acha sumuka kumira munyika. Asa nawe kuzotora ndozvota haya ichi hachisi chedu ichi. Ya zviri ndikuverenga Bible ndisikuverenga chako. Ndikuverenga zviri muBible not chako. Izvo zviri muBible zvapupurwa na Sister White kuti panguva iyo ya Daniel 12 ye special resurrection. Vavakaona vachimuka. All we have died in the faith of the third angel's message. Come forth glorified. No one said, Mamuka say, was how you are can, Baba Mazise. Akusikumuka kokumuka ma blanket. Kumuka kwamuta urok. Mama kafa makore our. Amen at mangani. Kudakuchine makore. Amen. Nema nema itikiro alukutasino. Amen kutukuchine makore. You urgura roches taure ute makora chipo. But teta kufara now. Mama, it will be a lovely experience. Tichisangana now. Very lovely experience. And then those who talk, can I use Tichipinda Mukati Mama Guard or Chiberinga? To Van Gong Chiberinga Chitin, hope your sisters would talk with. Quite a goody Nasi Bafa, Mama Zise, Wane, Michekechera is ye, big chavo. Yazara muma WhatsApp profile edu. What are we trying to do? State of the day. Muna zauti, tinokura tichidzokera sure. Unombo muvunza here munhu ane picture yawa Mazise pa profile izvozvi. Kuti waisire. Unombo muvunza kuti wamboisire picture. Ndakamboona munini wangu akashanda kuona crani yose yaenda mu Facebook. Kukangwe mwenda mfacebook, unusangana nae. Ukangwe mwenda mfacebook. Ati mwenda panyi, enda pana Ecclesiastes. Apo, pana Ecclesiastes. Ya. Yeah. Tanga pa chapter 3. Mwenda, kana uchida kuona wanu, basinga mjisi siku timunu akafa, arisei. Pinda kwa wanu wanu tindisi wa mwari. Do wanu wanu apostasy is serious. Enda ipapa pana chapter 3, verse 20, verse 19. Ecclesiastes. For that Moparizi three papa. Tai Jaira, no kuivenga sokunke to kuvenga can gikirikedu, but at weringa chinzuela. Weringa verse 19. For that which befalleth the sons of men. Isos netika kuva nakuma nawevanu zunetika okumuka. Isua kakati karaba karukufem. Kadog karukufem. Then one kufem. Asa asikutora nitrogen, arikutora oxygen. Yandikutora oxygen, yandikutora oxygen. Tozvo kuitika pakati pangu nemhuka. Ande ehe. Even one thing befalleth them. Chinhu chimwe chinoitika pamhuka. Chero pakusika ukaenda pana Genesis chapter 1 paya, uchaona kuti munhu akaumbwa nedhaka akafemerwa. Nemhuka futi nedhaka ikani. Ipapo uiverenge uone kuti munhu akasikwa sei nemhuka dzakasikwa sei. Fanana, zvese zvinofanana. Izvo tinzvo. Ehe. Even one thing befalleth them. Yeah. As the one dieth, right? So dieth the other. Right? Yeah. Mm-hmm. They have all one breath. Right? So that a man hath no preeminence above a beast. And zvese zvinofa zvimwechete ukambozvimbofunga kuti paone uchiuraya huku ipo paya ichiti faka faka makumbo mumwe akatobata makumbo kuti asafakanyuke ndozvinongoita munhu. Wakambozvifunga izvozvo? Bhaibheri rinotaura chokwadi zvese zvinoitikwa zvinhu zvimwe. Zvinofa kufa kwechimwe ndokufa kwechimwe. Inzwa itinzwa. Ehe. All go unto one place. Zvese zvinofutsikwa.
all out of the dust. Hedu huku inokangwa asi yango sara kufutsiko vamwe ano ikanga vachidla vachidini vachiula nyama idzo dzidzi vane vachinyazoziva kuti ndokutodla chinhu chafa kana munhu kana afa hachisina kana chasi chimwe chachabatsira kuramba chikuti hati mboramba itakavaukira takavaisa pasofa unoona mega ndimuchatanga kutoti hatikurumidze taviga hatichakwanisi kufema mazara mmese kureva kuti atokutohora saka kuna vamwe vanoti hatimbomuchengetai chaizvo hatiitei 2 weeks timbomirira todai munozomanya manje makufudzira nemhaka yekuti chinonzi namwari inenge ichititureta muviri kwangobva chinhu chete watokutanga kuora this is the science saka bhaibheri rinotaura chokwadi tande pana chapter 9 ipapo chapter Ecclesiastes chapter 9 yeah tanga pa 4 for to him that is joined to all the living wese achiri pa vapenyu achine tariro zvinonorara pfungwa dzichichaja ndomuka ndodai ndodai ndosvera ndodai ndo munhu achiri pakati pevanhu achiri kufunga pati baba vamazisa vachisina pfungwa izvozvo chinhu zvaimunzwe pazasi For a living dog is better than a dead man. Muenzaniso havana kutuka vanhu vakafa asi vaenzanisa kuti imbwa imhenyu otori nani zvachose kukunda shumba yakafa kana uri apapo ukaona shumba apa nomanya zvokumanya zviri asi kana mbwa iri mhenyu shumba yakafa chingatokuhlisa imbwa kureva kuti kune vamwe vanhu vanosiya bhejera vanhu kuti ndikafaka hukuyo ukangu wanzi vafa hai yapera nyaya asi vamwe kuti unogouya futi kumariro wacho iye akatokubhejera kuti ndikafa aiwa bhaibheri rinotaura roga rinonalifa dei tachiziva kuti kana munhu afa zvapera nzvapa zasi pavhesi inotevera ehe For the living know that they shall die, but the dead know not anything. Unofamba ukabatirira pakombi ichida kudai so uchibatirira ndaunoziva kuti uchafa uri mupenyu wese anozva ndofa vamwe vanofamba nedzindege ipo paichikwira so unoona minamato yakawanda kuri kuziva kuti ndingangofa but vakafa vachazivi zvese izvozvo chero pakanzi pane zvitunha zvakawanda mundege nevapenyu vavaripo zvanowira mugungwa zvese awira achigwadziwa ndeanga akasunura anga akafa haana kumboona kuti ndege yacho yazokudubuka ikadini vakafa vana chavanoziva chinzvai For the living know that they shall die, but the dead know not anything, right? Neither have they any more a reward, right? For the memory of them is forgotten. Memory ndiyo inotanga kuenda ukaona vaya vanoresuscitata vaya kunzi munhu astopa kufema oresuscitata paya hanzi ukakwana 3 minutes uchipamba kudai stop because wakumutsa munhu asisina brain anenge akunzi ndo vaya vanonzi yakabichi angogara chete ari kufema achiita zvese asi pfungwa hadzi dzafa nokuti that's the first thing to die kana munhu achifa ifungwa so kwanzi memory of them is all why bhaibheri richidaro kudaro kune vamwe vane vachikwati umwe achisvika pamba wotanga nguva yoye ya kwakanaka kuimba asi umwe anenge achiimbira kuti akafa ari mubhoxi ari kundihwa here ndokutaurira zviri mupfungwa dzevanhu hauzvizivi maererano nokuti vanoziva here zviri kuitika kumunhu akafa vamwe vanongoti rega ndishamisise andiono ndakazoimba unzvanzi akachemwa munhu akachemwa munhu uya akachemwa vamwe vachibuya vakazara vachifunga kuti achaona kuti takawanda asi bhaibheri inoti hatombozvioni kungozara hedu kuti tinonyaradza vana asi iye hachazviona dhekoresheni dzinorohwa paguva wena todhekoreta maruva godai zviso vanodhura vamwe vanogoendesa kana angane mabhizinesi kana angane madhigirii anoendeswa akangonzi nganganga nenyembe zvese kwanzi anonotzifiya kari muguva
kusaziva kwese ikoko ndosaka maprofile edu akazara mapicture evanhu vakafa tiri kufunga tikariti nja haiwaona vamwe ndozvavanofunga kana usiri kufunga izvozvo une wakarisire imbozvibvunza kuti ndiri kutsvaga ipicture every year date rokufa kwacho nga ndaka munoza satani chinhu chakangwara chimunhu icho chiya chinofamba with time kudhara ingwe ngungu madimoni mashavi nechizvichimbwa iye zvinovachinjawo mastyle kukauya nziyo dzinonakidza anoitawo nenziyo dzinodiwo futi dzinonakidza anochinja stayira dzake dzose dzemaitiro dzichifambirana nenguva iye zvino wangopinda imo mudhunga imomo mumafacebook imomo mungona munhu akafa kudhara kwanzi ndiro zuva raakafa nhasi uri kuti yeudzirei inzvai vhesi inotevera also their love and their hatred and their envy is now perished hakuna chauri kuitira zvese izvo nokuti hatombo kana ai anzi uyauya ndiye waidisisa chichemai wiwi uyu ndiye waivenga aizve hanzi rudo rwavo weda vanga vachikuda zvese zvanyarara kuti du weda vava vachikuvenga zvanyarara kuti du wanzi chii pazasi ehe neither have they any more a portion forever in anything mawa portion iwi diki there is no portion hapachisina chimwe chavachaitiswa chavachaitirwa pasi pezuva saka muri kuvaitira mapicha muri kuvaitira maanivhesari ezvino vachinja futi vanhu vaya vaakuti nerufu rufu runonzi is morning kuti kuungudza kuchema kurwadziwa asi rwakunzi nevanhu we want to celebrate our father's death we want to celebrate our father's life zviri pavhesi ipi izvozvo where is that ndakuona zvangu yemufashoni yakatanga iri kuzheuko yapindawo nekune vatenda vakuti tiri kucerebreta upenyu hwomunhu unocerebreta chii chii chauri kucerebreta mwari anokubvunza kuti what celebration is that what is this kufa kwomunhu kwakunzi let us celebrate his death naivo vanobatawo mabhaibheri celebrate celebrate his death isto vanhu vakuchema kuti mwari tidzidzise ticheme zvine tariro zvaaita zvorodzwa hapana chato uconfusa vanhu vauya kuzochema wot inini ndiri kucerebreta what are you celebrating chii chiri kucerebreta chinonzi celebration chii chinofadza chiri kufadza here ichi chokunzi we have come to celebrate his death you know kutoreka nasatani achipidigura zvinhu achiti zvinofadza zvobhowa zvinochemedza zvofadza kwanzi namwari vane nhamo vanoti zvakaipa zvakanaka nezvakanaka zvakaipa apa pane zvakaipa kurasikirwa nomubereki but noya uri mucelebrating vamwe vanotopeka nehembe dzecelebration dzacho kune dzimwe nyika dzokumusoro kwese uku kune unotoona vachitoita macostume day by day wokucerebrata chete rufu rwemunhu wavo uona kuti zvaakutengwawo nevanonamata woti nesuo taakuda zvisina kana bhaibheri no scripture nona ndangotiwo zvangu ndinotenda manipawo kamukana vana vekwamazise kwokutiwo ndiuyewo semunhu akamborarama kaupenyu kangu kakati o ndina baba vamazise ndichifara navo ndandichiti hatichemei tose zvine tariro tichifara kuti baba vedu vavakatidziisa tiri kurarama vazorora tichitarisira kuti tichavaona kana rumuko rwavepo tose tichiti ha zvahopera ndoda kuna nyaradzai mhuri yekwamazise nemashoko iwawo mashomo chiti de mwari ngakomborera nemaprograms ose aripo endo tingave nerudo tisave vana vaya vemuti vandataura kuti kana uchidonha une wemengo ichatsemuka here ichashaya kuti tibatane baba vangu vachitibatanidza zvavafa ngatirambei takabatana nokuti baba vakatidzidzisa rudo baba vagozotiwo pepo kwakuti rufu rwenyu rwuya ndo rwakabatanidza vana ndo rwakaita kuti vana vachitanga kuti ha baba vedu vaenda ndo vangu vari mvuri
ngatichibatanai nokuti vavane hakuna baba vasina vhangeri rorudo rwevana chishuwa chavo ndechokuti dei mhuri yangu ingarambe yakabatana kusvikira tasvika pakuonana pamusoro kupedzisira tichaonana pamusoro kupedzisira but iwewo une uripi kana uri muupenyu husiri hwokunamata chikristu chachichiitwa pamusha pano kuti vamirire kuya kwajesu chausangana nawe here fungisisa izvozvo and kana tichivada chaizvo chaizvo ngatinamatei tigosangana navo ngatinamatei tigosangana navo ndo panoperera shungu dzedu dzokuvada mwari ngaakombore